Nyaya yekombi yekuchitungwiza yaramba yokwidza mutarara apo pana baba vanonzi Baba Tiara vari kuti ivo vakaramba kubhadhara dhora zvakaita kuti vadhile yekombi vari kufila guilt zvachose vachiti maybe ndivo vakakonzeresa uko DJ Ola vaendawo kumhuri dzashaikirwa kuti vanobata maoko uye vagona kuinterviewa vanhu vanga vachirwara. Izvi zvaita kuti vazhinji vabvunze kuti nhai Ola wadii wamirira vanhu vapora vagwinya instead yekuvaona secontent. Akaenda kuchipatara nezuro kwakuna vamwe mai vaitokonewa kugara zvakanaka, vaikonewa chero kutaura chaiko, asi Ola akaedza by all means kuti anzwisise kuti zvakakonzereseka seiko zveaccident iyi. Zvatatosvika nguva ndefu tisati tamhoresana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatichiti vaya vane data shomazve vagare vangoti kavara vanzwa kuti nyaya yacho iri kuenda nekupi. So paHmetro pabuda nyaya yanga ichiratidza kuti there was a miracle survivor akaona everything taking place and achibva tenda Mwari kuti anga asiri part of the kombi iyi ichidonha, asi zvakare akarwadzwa moyo wake akafunga kuti iye ndiye honzeri nekuti akadhileya kombi. So Baba Tiara apa vari kuti vakapinda mukombi asi vakaramba kubhadhara dhora ravakanzi vabhadhare. Kombi driver uyo akashaika muaccident imomo akatonetsa naBaba Tiara akamisa kombi akati burukai just before Unyani Bridge iyo inova iyo accident scene. Pasina nguva ngani Baba Tiara vakanga vakatarisa mukombi yavaburuka vachiine hasha kuti ko ndaburutsirwei, ende vari kuti ivo vari kufila guilt zvachose nekuti dei vasina kunetsana nadriver dene kombi yakadarika paunyani pasati pasvika track iyi. Vari kuti ivo the kombi driver vakanditora pakwala ndichibva ndasvitsa conductor 20 zignot. Driver vakati aiwa tinoda ridhora chairo, so we quarreled along the way. The driver vakabva vangonditi buruka mukombi mangu pabus stop before bridge, ini ndichibva ndazobvuma hangu. Anga asingamhanyi bodo wekombi uyu, but wetrack ndiye akaencroacha into the lane of the kombi. I saw it all. It was so devastating. I would like to believe that dei ndisina kurwa nadriver or driver dena asina kumira dena akadarika track iyi isati yasvika, isati yauya zvakare kulane kwake. Chiri kundirwadza zvakanyanya uye nekuzvipa mhosva inyaya yekuti denewo ndanga ndine mari yakakwana, maybe driver vekombi vakangodriver zviri normal vakatiseva tese. Manetizens ari kusympathize naBaba Tiara ava vakati tine zvatinoronga uye zvinenge zvakarongwa naMwari, usazvipa mhosva, chimwe nechimwe chine nguva yacho, Mwari havatongekwe. Yes, it is said in everything that happens there is a reason. Even yourself Mwari ndo vanoziva kuti vachakupa riniko mari yacho. Destiny inonetsa kudhila nayo. Pamwe pacho unoti inini ndinogona kufira panze, regai ndigare mumba rufu yowira pamusoro pako, kana kuti imba yacho yototsva negasi, kana pamwe unoti rega ndibude mumba, maybe ndingatsvira muno mumba, unobuda pashe wotsikwa nemota. Vamwe vanenge vakarara mudzimba dzavo, mota dzobuda murodhi dzonova krashira mudzimba dzavo imomo. So tiri kungoti kana nguva yakwana inenge yakwana. Kutomira kwakaita kombi yaitomirira time yekuti rufu ruitike. No one can stop death kana yakuda kuitika. Iwe ziva chinhu chimwe chete kuti hauna mhosva zvachose. DJ Ola amidst all the criticism vati ivo havasi kuzombomira, vari kuita follow up pamasurvivors ese uye vari kuenda vachinobata maoko kune avo vakafirwa. DJ Ola was there at the scene and vamwe vari kuti why uchiita content zvinhu zvakadai. But anyway guys, if there was no publicity, no one was going to come to the aid. So DJ Ola vati ivo, yesterday I visited the survivors at the hospital to see how they are feeling, and I confirm to you that 2 survivors have been discharged from the hospital after my doctors assessed them. Truck driver Desire Matoveko and Nyasha Tanganyika are now at home. Nyasha Tanganyika ndiye umwe wokushaikirwa nemurume wake mukombimo, uye murume wake was laid to rest today zvakare. The wife of the truck driver told me that Desire is not well. He can't sit
despite max-ray achiratidza kuti hapana maserious injuries. Munhu anenge akatokuvarira mukati. Let's hope haana kunyanyisa kukuvara guys. Hey, because zvimwe zvacho zvinenge zvakangovanda. Pamwe maybe unotoita mablood clots. We don't want to be the prophets of doom. But tikungotaura kuti hey guys, zvinhu zvacho zvotoda kuti kana zvichibvira adzoserwe kuchipatara anotarisiswa kuti chii chinenge chaitika. The other two survivors, one male Moses and female Ruvimbo, they are still in hospital. Umwe ari kuICU and the driver, assistant wa driver ava anonzi Moses nayewo ari muward ari kureceive yake treatment. I also went to 3 homes last night to pay my last respect to kubata maoko, and I can tell you that it was not easy for me to watch families breaking down, looking at the loved ones' bodies taken out of the hearse. It was so heartbreaking. Nyasha lost both her husband and her daughter in the same accident. She was crying all the way. I couldn't help it until I started crying as well. The husband and daughter will be buried today at Zororo Cemetery at 2 p.m. 5 houses apart from Nyasha's residence. There is another funeral for Prode, who also died in the same accident. Vanhu venzvimbo iyi vanotoshaya kuti vondobata maoko kupi. Kwana Prode kune rufu vanonovata vamwe variko vachiimba. Zvakare 5 houses away kuna Nyashazve ane makofini maviri, iye wacho haasi kunzwawo zvakanaka. Vanofanira zvakare kunovata vachiimba vakarinda zvezvituna izvi. Unotoshaya kuti dei paiswa chiniko 21 street yoblokwa vanhu vogona kungova pamwe chete. Zvakaoma guys. Yes, we thank you all for this information. This is sad. We are shedding tears right now. Zvakaoma guys. It's heartbreaking. It's normal for the driver to struggle to sit, but nema exercises he will be fine. Panotoda kuti after accident munhu atombowana bed rest, zvichiremera pfungwa, zvichiremera zvakare chero iwo muviri chaiwo neshoko imwe zvimwe chetezvo zviri papo nekuba internal injuries. Asi chatinoziva ndechekuti naMwari hapana chinoramba munopora nezita raJesu. Tiri kungoti kune avo vakanga varipo who witnessed this whole process, you are also victims of this accident. You will need to grieve the lives lost in front of you. Chero kunana baba Tiara vakabuda mumuromo meshumba vakaona kuti dei ndakanga ndiri apo. What you witnessed was traumatic. Makaona vanhu vachichema kusvika vafa. Allow yourself to go through the emotions associated with grief, with sadness, with anger, numbness, zvese. Cry kana muchida kuchema. Allow yourself to seek talking therapy if you need to. You are human, and as humans tinorwadziwa zvachose kuona vamwe vedu vachifa takatarisa. Nyasha denawanikwa nyasha naMwari zvokwadi anoda counseling wedwe. Zvakaoma zviri kurema kuti murume nemwana zvese life yako inenge yapera guys. Unenge uchagoraramireiko uchenderera mberi? Asi tiri kuti zvakare Mwari ari mubatsiri wedu. Hapana chisingadariki guys, hapana chisingadariki. It is heartbreaking, but Mwari will heal the survivors and comfort the bereaved. Isusu senyika hatisi kumira kuramba tichinamata isu seZimhot Gossip tiri kungochema nevari kuchema tichi invite nyasha dzedenga nemweya mutsvene ari munyaradzi wedu kuti atibatsire panguva yakadai. Tichadarika pakaipapa. These two shall pass. Minister weTransport ariziye zvake kunga asina kuona zvinhu zvakadai.